vandiko. Vamugabe vakati tsvangira itsvaga pati. Tsvangira yakamuka ane pati. Nasi pana chamisa. Saka chinoshamisira kuti munhu anzi anoda hake MDC yakonzi wapondwa wapondirwe. Munhu akada zano yakonzi wapondwa wapondirwe. Isu tiri kuti ida munangagwa wako pasina anokumanikidza. Woda chamisa wako pasina anokumanikidza. Shuga zvairi kudhura haiziri kuzano chete. Neku MDC. Asi inozonyanye kurwadza kudhura mbei kuzano ngoti baba ako ndiwo anonga ari pachigaro. Nyaya iri pano inyaya diki diki. Inyaya diki diki haida murume uyu. Uyu murume chaida ishanduko chete. Kudya achiguta mbamake. Achivhura dhoo mukadzi wake achiisa chingwa majarini. Chamukonzeresa kuenda ku MDC yavachamisa kushaikwa kwemajarini mbamake. Amen. Saka haizi mhosva kuti ndinode pati yangu. Ndoti ndisati ndagara pasi. Hama we, tinorovanira nei. Mbeu ikauya anonzi MDC haupiwi. Zanu unopiwa. Mwari wobva ati handina isi mvura. Pananai. Mbeu painouya pananai. Nekuti kana nzara ikaita kwamaikore. Vekwamai chimuti vanonokumbirawo kuti mhuri yake irarame. Imimi pano mese muri kuti hero hero. Vamunochambisirwa nawo vacho vanomuka vachidya bekoni. Vanomuka vachidya chikafu chinonaka. Amen. Iwewe ndopo unovhura dhoo uchiona chikafu chinonaka pasina. So chandinotaura nemi ndechekuti kana nai pachenyu. Amen. Kude MDC, kusaida, kude zanu. Kusaida muri hama neshama. Wiriranai pachenyu. Sarudzo padzakuuya vafundisi namatirai vanhu ava neni kuti tisarovane. Mori paridza kukereke. Pari